Munaiwa. Ndinogara panumber 1 Vito Street, Mbare National. Madambudziko angu andinaro, ndine mwana anorwara nepfungwa, asi kuti utoti jekiseni ndiroshaya injection, anobva atanga kuita kunetsa. Izvo anoitira tsvina paakarara neweti anongoitira ipapo. Hapana zvandinowanawo kuti kudya kunonetsa. Vana vechikoro vada masuwa, zvikuru vangu vada mari yeschool fees. Vada mari yeschool fees ndenchiishaya. Handina kwandowana basa nezera rangu randinaro. Ndine makore 69 years handinawo ekuzvarwa nawo. Saka dambudziko riripo papo ndiyo kunzwa ndataura nenyaya yemba. Imba itakaipiwa nekanzuru. Hatina kutenga. Zvinongondishungurudza nemazvinhu zvandakaiswa mumaziso mangu. Zvandiona mavision aye murume nekugerwa kwemusoro nekuzvese mwana wangu anomuka akagerwawo musoro zvese. Saka zvese zvinotongonditambudza zvongondishungurudza. Pano pamusoro apa ndakabviswa bvudzi panapa. Magerwa kudaro dzaive nguva idzi? Ndakazozviona makuseni kwaedza. Ndada kundikama musoro. Ndikati ah zvikanzi nevana zvikanzi ah bvudzi renyu kwewapa makaita sei, ndikati ah bvudzi rangu ndopakazotanga kubuda zvevision yacho iyo ndakutanga kuona iyi. Reba ndikunyepa kubvira 96 vese kusvika pari zvino zvichingoitika. Kuti dai ndisingaende kuchechi dai ndakatoparira kare kare. Saka nyaya yekuenda kuchechi ndichinamatirwa nemunhu waMwari ndakangoona zvinongoti zvinotobatsira zvakatoti o asi zvacho zviripo hazvina kupera hazvina kubva. Zvekuti ndakamboenda kuna doctor, ndaishandira doctor. Doctor akandiendesa kune maziso pa eye to eye. Vakataura kuti ah gogo ava vane zvinhu zviri mumaziso mavo. Ndikaendeswa kuna specialist, specialist akati handisati ndamboona muupenyu hwangu zvinhu zvakadai. Akashayirwa pazvo zvikanzi ah mune zvinhu zviri mumaziso mezvambo zvirimwe zvinenge zvechivanhu. Ndakangoramba achikati ah zvinondoenda kwandinoenda hapana kwandinoenda. Ndaingoramba achingodira ndikini mushonga wemaziso, ndikaendawo kuchechi ndotora mvura dzekuchechi ndichingoisawo mumaziso imomo. Muri kuti mwana mukomana anorwara nepfungwa akafuma akagerwa. Akafuma akagerwawo nzvimbo dzipi? Akagerwa musoro wese wese achigerwa achitonga mene kunge kutwista twista iri mumagerwa anga akaitwa musoro wake. Ndikuti ndakamuona anga akagara apo ndipo anga akagara. Mamuchiti nekunhengo dzakavandika kwakagerwa. Kugerwa kubviswa bvudzi ikoko. Zvakaitikawo usiku izvi? Ehe usiku paanenge akarara.